Zvakaita sekuti he munhu azobatwa nemagirlfriend. Pane mumwe musikana akatondisendera achiti hey ulenge ndakudana nemumwe musikana weCape Town. I don't give a fuck about that because it has nothing to do with me. Azvina zvazvinoita sei? Azvina zvazvinondiaffecta. It has nothing to do with me. Anofanira kutozviwandisa ndisazvizive. Asi chandisingafarire ndechekuti munhu anoinoita Jene onowirirana nema-enemies hangu. It has been happening for a very long time. But then I'm like, okay, ana DJ Ino maybe munhu anenge achiti ma-connections emu-music industry, it's okay. What about Tatelicious? Jene unoitaona Tatelicious achakubatsira chii? Tikutaura zvekuti unoconnecta Jene kuna DJ Ino ka. Tiri kuti unenge uchiti pamwe DJ Ino chi? Baba DJ Ino mangwana unozondibatsira kurekodha kana kuita sei. Anditi it's okay. Kuti DJ Ino vanozondibatsira kurekodha this and that. What about vanhu vakaita sana what about vakaita sana Tatelicious? Jene rekuti handikwanise kana kuda kuti try ku understand the logic behind type ye Jene iroro. Kunzwa handikwanise ku understand type ye Jene iroro. You are a dangerous person. You are not a good person. You are a bad person. You are not a good person to me. And this has been happening for a very long time, and I tried to address it too because it was a private matter. But it's no longer private because you internet, you want to embarrass me. Let me speak my mind on a public platform since that's what you did. Because inina nangu wewe kuti ndonyeya ulenge ndende vanhu ndongotaura zviri pamoyo pangu handisi kumutuka but ndikutaura chokwadi ndabwekana.